Budonox, Dr. Love Junior, hey, Vampire Nation. Boss Rudy, Mr. Wara. Are you there, Trevor? The parent in the sote. Mirandi kuuze zvinondinetsa zviri mumoyo mangu ndotsanangura unondiita kuti ndivhare ndiwe parinobuda zuva tonanaidzana. Mirandi kuuze zvinondinetsa zviri mumoyo mangu ndotsanangura unondiita kuti ndivhare ndiwe parinobuda zuva tonanaidzana. Chandinona chete rudo ruri machuwa runogara mumoyo kusvika kumakuva kana zvichibvira vanhu patete hakuna notimisa mayaite iwewe neni takasikirwa kudanana ngatifambe tese tinoda kuyanana unondinakidza pakunondiyemera unoti dedi uchingondimbundira chandinona chete bebe rangu ndiwe hakuna kana mumwe kunze kwako iwewe rudo rwemandoro kwati runobvira kunge moto iro wandinoda dai uri mumwe wandipa mukana chivhindikiti changu kamai mwana vanongonditseura andinei navo vanoshoropodza neni vatichatisa baby mirandikuudze zvinondinetsa zviri mumoyo mangu ndotsanangura unondiita kuti ndivhare ndiwe parinobuda zuva tonanaidzana. Mirandikuudze zvinondinetsa zviri mumoyo mangu ndotsanangura unondiita kuti ndivhare ndiwe parinobuda zuva tonanaidzana. Inga uri baby rakanaka rinogwinya rinogeza nemukaka chimiro chake gaiwa ndimborera imi musanditume kutaurana ndo iwe ndichekuitira zvaunoda chivhindikiti changu ndiwe mai vevana bebi ndinofara ukazvara kamwana kanonzi Jaden Junior Nox Mashana. Mirandikuudze zvinondinetsa zviri mumoyo mangu ndotsanangura unondiita kuti ndivhare ndiwe parinobuda zuva tonanaidzana. Mirandikuudze zvinondinetsa zviri mumoyo mangu ndotsanangura unondiita kuti ndivhare ndiwe parinobuda zuva tonanaidzana. Yevi.